aiwa nchida kutendai mhuri yezimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSNTV basa richienda mberi. Nhasi ndamboda kutomboimba kanzwi kuti tawa nirwenyasha tawa nirwenyasha. Unozwa kuti kugara ne one of our own, one of the best comedians in Zimbabwe akusi kwekutamba especially pane munhu uda kunyenga une paanoti you are not the best thing. Ayo numbers manamba anyepe one of the best itai zvamuruda murudi ko zvatoipere zvatachitowirira zvekuzoti the best ngezveitaurai. Alright, mire nditizotaura nyaya yangu zvakanaka naka vanhu vese vachinzwa. Unotangira kureka uchiita songe ndo vari kugona stereke. Ko ndingazoti kudibha ndangozobatwawo zvangu. Anyway, ndichiti murisei kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Nhasi ndakagara na Mama V anditi Mama V ndo vaimbonzi futi Mosva TV ndo My Violence and Sister Stiletto Mbuya Miracle Sister Sweet in the Middle Master Angus pamunhu one ende zita rimwe nerimwe rine region zvakatonga region izvo zvinhu zvacho zvakutonetsa. Endoda kutanga nekubvunza kuti nowadays muri kunyanyoaktera muri kwaMutare. Chii chiri kuitika? Makavaka kwaMutare here zvekuti makuda kuti unogarira ikoko kana kuti chii? So inini you know muindustry anditi unoita team building. Right. So my team, most of them they are in Mutare. So instead yekuti vanhu 5 vadrive vauye kuHarare, it's better for me to drive kuuya kwaMutare than we shoot. And also ndinonga ndichitsvaga that naturality of my people in terms of accent. Anditi mwazwa here munotamba here zvikazodididi iyo dai honde tinodai zvino make sense than uchiti awazwa here taendawa. I'm trying to bring out the natural me in my hometown, and I'm also trying kuti ndisimudzire town rangu kunzi Mutare kuna zvonzi kuna maivhai nanhingi. Okay. Tiri kuona futi kuti pamuri kuacta nawo muri kubatanidza vagara vari muindustry vane experience yakawanda nevasina, movabata movaisa pa one nzvimbo. Hazvisi kukunetsa here kubatanidza zvipo izvi? Because tiri kutaura chimwe chakatoibva kare nechimwe chiri kuda kutotanga kutobikwa. No, there's nothing chekuzi pane chingakanganisa. Ko college inoramba ine masenior here. Handii kunototanga ma-third year achibuda kuchitanga ma-first year vanhu vachiva chibuda. So it's more like you're recruiting new talent. As long as ukaona something new, there's always good to bring that something new on the table. Why? Because it will bring variety. Alright. Yes. So it's always good. Sometimes we might see kuti ndogona kushanda nevanhu for a long time, then ozona ndani futi variety. Ndikafila kuti ava vaibva ava, then I can still bring something new on the table. I think mabva matopindura mubvunzo wandachida kutobvunza pekuta next kuti wekuti takambokuonai mune imwe crew yamakanga muchiekta nayo apa mane vamwe. Chii chakaitika? Because vamwe vaitaura uchiti toda kuti mupa jekese pa. Vamwe vaitaura kuti pa crew yamaishanda navo vakazonetsana, vanhu vanenge vachitaura zvakawanda, so vakazoenda kwaMutare unobatanidza imwe crew. Not even. Ukatasa vanhu vangu vese tichikutongowirirana. Ukatasa sometimes zvinoitika ndezvekuti ndinochida kuti bring out new talent. Ukatasa dzimwe dzenguva vamwe ndotoshanda navo mwatonekana kuti 15,000 followers. I'm trying to bring out new, and also sometimes ndogona bring out something new ku comedy side, but munhu aine passion in music. Saka munhu kana aine passion in music, chaari kuda akawana exposure, you can now go woita zvauri kuda. Let's say for example Uncle Gudo. Uncle Gudo ndaivaimanikidza kutaura chokwadi kuita maskits, but he loves music. Now abo akuita zvaakuita, akuimba kuita zvaari kuita. So it's not kuti wasiya vanhu. We are still good. We actually travel together with Uncle. Right. Imimi wachona man. Takazokuona imaakuita zvemusic. Ndichida kuti makorokoto with your that was your first song and first track which is obviously trending online. Chii chakaitika kuti muzosvika pakupinda muindustry yekuimba? Imi musaacta museri makuda kuzviwanza.
Okay. So, inini, I'm not going to put myself in one basket. Alright. Kuti, I'm an actor, kana kuti, I'm a comedian. I am an artist. Alright. I create content for a living. Zvekuti dai content yekubvisa hembe yaitozi inobvumirwa. Ndiri kutowedzera papeji pano. Papeji pangu. And also when I started music, to be honest, I didn't know that I can sing. Kana kuti ndinotombozama. But something like, you know, when you mix and mingle with everyone, inini ndosangana nevanhu vakasiyana siyana, totamba nevanhu vakasiyana siyana. I met a producer. Alright. Right? Alright. His name is Sunshine. Alright. So Upi, Sunshine. Sunshine. Oh, Yeah, the sunshine. The Sunshine. Man. Alright. So he was like, Mama V, you can sing. I was like, you lie. She can say, Mama V, you can sing. Let's try. Alright. You know? Sha, let's try. Because here I doubt it. Obviously, I don't get my wakes up, push you and down. Saka kati Mama V, mimi mkatoja upoka. Nenda toja uboni kata wanguka. Even Pandaka imba that song, I wasn't confident. Alright. But now, ndakutoita content yeku music. I can actually do maskit music. I don't know if it's there. Chandru kudai content. Page rangu rambe ichirana. Kana ndikamuka ndichitoimbawo ndezvekuimba. Ndikamukawo ndichizi. Kana zvikatozi kune content yeng'anga. Ndotomuka ndiriko. Alright, so tiri papo anditi. Ndiri kunzwa kuti makasangana na a producer. Ndianani vamwe vakakuinspire into music? Like my artist wamungati artist akati musician zvazviri zvekujoba zvisi zvekuinspiration zvingataura nechokwadi. Wakuna kujoba. Let's talk truth. Kujoba. You know, like, you know, whereby it's a trial, yes. Right? So in trial haina inspiration. Trial is not driven. Unogona uzofila kuti I think I'm talented in a way kuti I'm versatile, but not kuti I'm a musician. I'm not a musician. Right. I'm a content creator. I create content. That's why you see sometimes ndoimba my songs mamwe ma-artists ndichimaita unga church. Or ndogona I'm just creating content. I need my page to run. I need money from YouTube. I need money from Facebook. So I can't categorize myself. I can't put myself in one basket. I'm a basket of interests. Mbunzo wangu wekupedzisira. Ndakambobvunza futi I think patakamboita conversation mumashure gore rakaperera. So why are you bringing it? Aiwa, mubvunzo unogona kubvunzwa every month. Papa makanga mutaura zvekuzvimwe. Ungangoramba uchidzosa mubvunzo same question. Vanenge vachida kuziva. Vanenge vachida kuziva. Because pane vanenge vachitocrash. Pandori nemamabhebha vanenge achitocrasha. You know, vamwe vanenge vachiti aiwa kunyaya ndinayo. Because pane mabhebha anenge achitoti maivhai nekuekta kwavanoita sebhebhi vachidai vachitozgona nditi obvious anounderstanda maladies better than anyone else. So chivaudzai havo kuti you are taken or not. Yes. Cameraman, please. Taken or not? Taken to where? I don't know. To someone with someone. I'm disrupted. I don't know what to say. Pindira mbunzo yenyewe. Iwe. Aina basa phone. Sema karakoni. Ada kutonzwawo. Aenda makataura nyenye. So, nyaya kuti either taken kana kuti chi. I'm taken by Jesus Christ. I'm taken by the Lord. Atajutwa. I'm taken by the Lord. You're in a relationship with the Lord. My relationship with God is very good. When I pray, still my relationship is good with God. Ndokutongokuudzai kuti hamusi kuzomboziya ipapo. Ende munhu wachona kana uripo urichirwa musaka. Munhu upi? Start nezvamwari makutaura zvemunhu. Munhu upi? Acharambwa nacho icho guys handiti. Aiwa taurai kucomment section kuti ipapo muri kuda kupanzwa here. Achanyora chete kucomment section. Pane vakawanda handiti. I don't know the criteria yamunoshandisa pakushaya rudza vamunoda kuita nawo. Indinotomboriseva makosi vachiti angu ndimandoona muna maivhai tinoda kuitawo nawo. Garai maudza kuti criteria yamushandisa ndeipi kana muchi. Natural criteria. All right. If I see if I like you, we can work. All right. My work, usually I work with energy. If your energy is going together with my energy, then there's nothing wrong. All right.
inini I don't recruit people kuti because it's mostly my page is family oriented. All right. Most of them you see there's a brother, there's an uncle, there's she. It's more like a family business. But kana ndikasangana une munhu ndikafarira talent yako, I'll be like sha ndafarira kuti tishande takutoenda kumberi because ndikati recruit andizovakwanisi vese because vanonga wakawanda which ndinochibuda a very small number. All right. Saka handina criteria ndoshandisa, it's natural. All right. Sikutaurisawo kuti pa music music. Let me ask you a question before we go. Are you relationship? Are you taken? Are you what are you? Aiwa pana papa platform ka. Yes. But I'm throwing that same question back to you. What is happening in your life? Who is who? Are you in a relationship? Are you married? Talk to me. The devil is a lie. The devil is a lie. Satan anonyirewa nema. Pasangana ma H up. Aiwa, hapana umbosangana ma H, but truth, the devil is a lie. And he's in trouble. The devil is in trouble. I shall get married. Next year nchagadzira zvangu. Expose you. Right ga ndoda kuti undinzwisise muzukuru wasekuru sei ndanditi pamwe wanenge wachiti ndine ka 200 kandinako ndine ka 100 and something kandinako ndikutsvaga kuti ndoitei mari yestati ndanayo. Aiwa ndoda ku introduce kune business easy kuita nditi business rekuti zvikada unotovigirwa staff yako padeni woona ndoya uri kudere and then wafarira and then wobhadhara. Nhasi ndine mukomana wandinaye anonzi iye Tatenda nditi Tatenda uyu ane maskill andofarira. Aiwa is one of vanhu vandokwanisa kutaura zviri safe. I can safely say aiwa uyu muzukuru wasekuru Saint shandai naye zvakanaka. I think ndikada kuradzai kumashure messages andinawo evanhu vaitaura kuti vari kunakirwa nezvavakaitwa naTatenda vakawanda ndozvikundipa kuti ndirambe ndichingoda kupusha Tatenda. Tatenda anoita zvemabills. Mukoma Tatenda zviri kudidi? Aiwa ndiri right angu anofara zvikuru. Ari semagraft? Bijana tikumbopusha tichimbomanyisa kuti varungu timbovape zvinhu zvavo. Vatenderedze mari dzavo nenguva vatenderedze mari dzavo. Anditi chekutanga vangada kuziva kuti Tatenda uyu anomboita madhiri chaiyo kuvabereki. Icho kwadi. Ini basa rangu ndiri kusupply mabhero akafarika. Mabhero ndinawo ese amunoda. Tine mabhero kubva kumbatya dzevana, mbatya dzevarume, mbatya dzevakadzi dzese tinadzo. Zvekare mabhero edu tinenge tichichaja zvichienderana nekuti uri kutenga zvinhu zvevana here, uri kutenga zvinhu zvevakadzi here, maprizes akasiyana siyana. Depending nekuti zvinhu zvauri kuda zviri mubhero macho munenge muine mukati. Zvichisiyana nekuti mune mukati ndo zvinodetermina kuti bhero rako rine mutengo wakaita sei. But anotangira pamari. Kazhinji mabhero edu isusu haasi kunyanya kudhura zvakanyanyisa stereki. Zvototi even from 120 tinotomaneja kuti tikupe bhero rakanaka number 1 kuti unoshanda naro uchiita mari uchikwanisa futi kuti rizokusimudza kuti udzoke utenge mairi matatu. Ndo inenge iri target yedu yekugadzira maclient akawanda yekuti urambe uchidzoka uchitenga. Urambe uchitenga nesu tinoramba tichihodha tichiwana kuita sei suppliers zviro kuti business redu rikuenda mberi.